mafanzi muri ngoda ngoda ndiko kusanga tichibika zva munoda noda mafanzi Hai Dodo. Goma Dodo. Chewe. Liro mvura. Madzoikani? Mauya makabatewo. Masango matema. Zvakana munhu wamuitira basa soka. Atenda uno vamwe vanhu. Koi zvaita sei? Svika kwamai Thomas atacherera mugota. Anzi mari tazoenda amai angu anga warwara kwarusapi. Ndakazoenda kwasisi kumhondoro nyaya dzacho kuti dzibatanidzika. Samunzora muna kuene mari? Kana sendi. Vanonzi mari toiwana musi wa 29 December. Apa Christmas inenge yapera. Kana namo chatamba chitsvuku gore rino. Apa tuchasara kuti mutoiwane mari. Basa yedu atinozwira kuti vanhu. Yes. Baba Dudoni. Fore good. Siso senda message. Kandi ndakwanira basa. 100 years pamwedzi. Ndwandizeni. Akwana here. Basa rekuta sei? Kune Basa rakwari na basa zvinzo. Mutataura nezvebasa. Usada kundinzwa iwe. Iwona sisi wako iwa. Samuzo sende kubasereni. Iwe Bible rakanyora rega pachena sina nyora Bible. Asi siya mna uchinenda basa. Inonovhura Bible ameno ndiekisodo ndiani. Musina kubira nero kuti iwe. Hanzi munhu anoritira muri ndi Adam. Iwe Adam here iwe. Chako kungobereka muchete. Anoritira muri yake ndinini. Zvakubata papi zvokushanda kwangu iwe. Unotogera basa manje. Ndoda kuende. Ndikwanira zvinzo. Watonyarira zvakuti zinya here. Christmas yasvika pamai wayo vari kutaura kuti hanzi waitendesa mari kune munhu anorwara. Handikatoshanda 2 weeks idzi ndotopiwa 50 years. Takutenga kato chikafu tuchichichi. Iwe ngotaura chete kuti ndirauri kwa musoro, ndura chikafu ndokutengera. Hazvinei nekuti ndapinda madhaka, ndaina kutsvaga dombo pai ndezvangu izvozvo. Chida kubatsira izvozvo. Batsira kuti sei? Auzodabatsira kuti bvapo. Sandijairira zvinzo. Saka tukasisonga anopengereni andisendera message. Waita mwe murefu kanitagira basi. Anopenga. Iwe sisi wako iwawo. Iwawo sisi wako utore zvako iwawo basa. Handizvize naisa message. Uko vaudza hazvina basa zvakutaura maiguru kuti sei? Ndazina kukwana hanzi maiguru vakudi. Kusisonga chadziko nemba. Ndagara ndakatovavenga kamupfekero kako kechibhawa ikako. Vanova vachivhura makumbeza kuti ndite sei. Chisonga mbovhura. Usiyane neni iwe. Uvaudza kuti sisi wako iwawo. Iwe kana usade nezvepaka unongotaura. Urikuziva ndikutaura. Nenge yato divorce. Wazvinzwa? Iwe kwamai vako inongopai kwamai vangu. Samundu gati nditenda kwamai vangu kuti chete. Twazani. Ko vanorisana vanoita sei? Wanda kwamai vavo kanotora nyaya iri pachena. Wanda kwamai vavo wadi kuzwana nomba kwenyu. Kwamai vavo, inini kwamai vangu iwe kwamai vako. Go let's go. Gara nemuna nditsvagira chiu zvikomba iwe. Basa kwacho kwako wanoshanda kwacho hawasupiwa mari. Ndoenda kubasa hangu ndinoti hangu ndatsvagira basa nasisi wangu. Basa racho kuti avachati muri makanyanyoitwa sei ivo. Chingosiya wangoleka wapa watu subscriber unaone mutakunanja